Tinokudokesai mabuja tauya dzanyasi nhau iro zuva rochipfuma mwedzi uno waMbudzi. Tiri kutanda kunyepai kuti ZEC yapuwa mazuva manomwe kuti ibudise gwaro rowavhoti rakakumbiwa noElectoral Resource Center riya. Ipapa wagonzi wabudise gwaro riri padande mutande kana riya rinokwanisa kuoneka pamakombiyuta. Rekai tigoona kuti vachazviita chere kana kuti zvinenge zviri beya anoteedzera. Ipapa paribe agoziva kuti chii chaitika kana ZEC vakareka agobudisa gwaro ri. Madziso ese yakandomirira ipapo. Ipapa apa vamwe vanoringa vagoreketa kuti ndo pane nyaya yese inoita kubidirwa kwesarudzo makore ese, nokuti gwaro riri rinogara rindoripoba pabodzi pono kutoti rinenge richitambiwa naro richibva raitiwa kuti riite zvavanodazvo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvakamira sei. Tinenge tindokunyepai. Kwaiwo zimuseki wagoti wapwerewa wagobata makunokuno yano wachibirira mapepa okunyora bvunzo aye. Kwai wachapfikiwa kunze kozimusekiko makore 5 chaiwo. Wanobvumiwa ba kuti wagonyore kana bvunzo ibodzi makore 5 yacho. Ipapa paribe kureketeka zvisvinu kuti chii chaitika kune wacho wakabudisa mapepa. Heno pamwe peno wari kuzikana ba kuti mbanani, asi kana wari kutozikana ba kureketa kuti pakatadziwa kuitiwa basa nomapurisa kana wacho waiferefeta nhau dzacho. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Kumhondoro kwaburikapo kare musoro nyoka yakanyangara inonzi mhirizhonga kukubana nokunyirana. Izvezvi wanhu wari kutorwadziwa kureketa kuno. Ipapa pano zuro nokwagotobuditsiwa umba yomwe ariyo bato roCCC yakaita kupisiwa nomwoto pakasara paribe kana chinhu chibodzi. Izvezvi yakatopisiwa nomunhu anozikanwa kuti mutungamiri mubato roZANU-PF kumasero yawo. Paribe agoita zvokuwasunga kana kudini. Mapurisa ayo aribe kana kutetekera nhau yakaendesiwa kumangara ikweyo. Pakatoita kunyangara chaipo. Heno kuti wanobveiko vanhu vachiita kupisira vanhu zvakaita kudani, idi zvakaita kuoma. Rekai tigoona kuti zvinopera sei izvozvi. Kambani yoZupuco yaremerwa manje izvezvi kuti irambe ichipa makombi kana mabhazi aya akange watora dhiziri nopeturu. Kureketa kuno kwai wagotowanyepa kuti endai kozvitsvakira mega dhiziri nopeturu. Zvatoreketa pachena kutoti nomutengo yemakombi yacho yakutokwirawo pokare, nokuti panenge pachiribe kana mubodzi ari kuda kuti abhadharisiwe mari isingatenge chinhu iye aenda kozvitsvakira ega fiwe peturu yacho. Ticharamba takaringaya kuti zvine kwazvinoenda chere kana kuti zvinoramba zvindoratidza kuti aiwa watadza wakuruwo. Tiri kufara kuti mapurisa omunyika agobhadharisiwa mari inoita miriyoni. Wakagotobhadhara mari yacho kumunhu wakanga apfuwa nomapurisa mugore 2018. Tiri kufara tichitenda magweta anoita kodzero dzavanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights wakaenda komirira nhau iyi kuti inhadzirisiwe abhadharwe munhu uyu. Tioramba tichivarwera manja nokubata kwawo kunoshamisa ku. Tindori mumatarauzi mhosva pokare kwai mumwe mutyairi wemagonyeti wokuZimbabwe akabatiwa mwedzi waChiwabvu kuzambuko robhodha roSouth Africa. Kwai apuwa makore 15 okugara mujere kuSouth Africa. Akabatiwa ino zvinhu zvimbambaira zvinoputika zviya zvinosvika 490 779 pachirungu. Anenge anga akatoita kuronga dhende chairo rekuenda koputitsa zvizhinji muSouth Africa. Idi tiri kutenda kuti wakona kumuisa kuti apfikirwe mujere. Tichazomuona makore akawanda anoteera. Kune rimwe sangano rakazvimira regani rinonzi Justice Code rinoita basa rokudzidzisa vanhu nokufundzisa vanhu nokuita kuti zvinhu zvinochokuita noutongi hwegutsa ruzhinji zvirambe zvipfumbira. Rahwina mubairo inonzi Democracy Innovation Award unopuwa neEuropean Union wegore rino. Tiri kuwatenda. Izvi kwai zvaitiwa pamusangano wechigumi inonzi World Forum for Democracy. Aiwa tiri kuvarwera manja dai waramba wachipfuurira mberi idi zvaitoita zvakanaka. Tiringa zvoupfumi
nomabhizimusi wobhangi ronyika woRBZ wagoti iwo wakuda kuunza kumwe kumangwenjere kuduku izvezvi kubva zuva re15 romwedzi uno. Ticharamba takaringa kuti wanenge wachiunza akaita sei kana kuti anenge ari mangani, asi wagotobudisa kuti wanenge wari kuunza aunzi ribodzi rinenge rakadamuhwa kuita nopakati, poita rimwe rinenge rakadamuhwa kuita mana, poita mamwe anenge akadamuhwa kuita 10 kuitira kuti vanhu wese wakona kugotenga iwo mangwenjere awo iyo. Ticharamba takaringa iko zvinenge zviri kuenda chaiko. Wanoita zvokucheracherawo mugodhi vari kuramba zvokubhadharisiwa mari iri kudikana nozesa kuti wabhadhare mari iri kunze kwenyika. Ipapa wagotoreketa kuti wakabhadharisiwa mari yokunze kwenyika iyi zvinoita kuti watadze kuita tuzvinu, nokuti iwo mari yawo yese inobva kunze kwenyika wanototora basi zvikamu 40 kubva muzana. Dai wabhadharisiwawo pokare 40 kubva muzana omari dzacho dzomagetsi. Iwo zesa wari kureketa kuti aiwa makabvira kare muchindopuwa mari magetsi nomari isingatenge. Yeno mabi yangu tikaitirambe takaringa. Hurumende yagoburitsa mazita omakambani airi kuti ndo makambani aikonzeresa nyaya dzokutadza kuita zvinhu komari yomunyika. Wagoburitsa makambani anoita 12 chaiwo. Rekai tione kuti zvichapera sei. Wagoti makambani achabvumirwa ba kuti agoite basa nohurumende zvachese. Rekai tirambe hedu takandoringa. Iyo hurumende yagoreketa kuti kwai yaburitsa mari inoita mabhiriyoni 4 omari yomunyika kuti igope kuPeacemas pabodzi pono PSM hai. Rekai tione kuti zvine chazvinochinja chere kana kuti kunenge kundoposhera vaserina pachironda hwi kuchirapa chironda chacho. Rekai tirambe takaringa tinenge chindokunyepai. Kuno mumwe akambosenza kubhangi reNMB ari kunzi agoba mari inoita zviuru 400 zvomari yomunyika kumaakaundi ewanhu nemakambani mubhangi iri. Pakarita kunyangariwa iye munhu iyeyu anenge anotusvinhu kuziva kwache zvinhu zvopadande mutandepa. Rekai tirambe takaringa kuti ichapera sei iyoyi. Tinokunyepai tiringedzo pasi rese. Kwai muSouth Africa WomaHawks wasunga vamwe varungu, mukadzi nomurume wakanyepera kuti murume apfa mugore ra1999 wakagotora mari inoita miriyoni ribodzi nozviuru 400 zvomari yomuSouth Africa kubva kuOld Mutual. Iyo ngeiri yekuti kana mumwe apfa wanopuwa mari. Pakaita kunyangariwa zvakaita kuoma chaiko. Mapurisa omuSouth Africa kutswane kuguta guru rawo wagobata zvinodhaka zvinosvika mari inoita 500 ozviuru zvomaranzi. Wakabva wasunga pokare vanhu 5 vekuNigeria wanga wari kunzi ndo wari kunhadzira zvinhu izvi. Pakaita kunyangariwa asi tiri kutenda kuti wakona kuwabata vanhu ava. Iyo South Africa noKenya zvanyorerana pasi kuti South Africa ichireke kunyanya kuomesera vanhu vekuKenya vanenge vachida kuuyawo kuSouth Africa kuti waende koita urendo. Tiri kuzvitenda izvozvi ndo zvinodikana kuti tireke kuomeserana, tirambe tichiita kuita kuti kutekairirana kuite nyore. WokuNamibia waboya mari yokuti wagonhadzira gwenya romagetsi. Riri gwenya rino richisenzesa mweya wokufema wohydrogen. Toramba tichitenda izvozvi. Dai zvatoenderera mberi wari kuringira kuti ndo wanenge wachinhadzira hydrogen yakawandisa yokugotengesa pese. Ticharinga kuti zvinenge zvichiburika sei izvozvi, asi tiri kuwarwira mhanja. Isu kwedu takandoita kupetanisa zvigumwe tichiringira kuti mweya uri pasipa unokona kubatika zvikaita zviri nani. Aidi ukandobatika tapfumvura idi naMwari. Tichiringa hedu dzomutambo woPakistan wari kuita kufara kureketa kuno mutambo wekiriketi waenda kumutambo wokugumisira pawaja chikwata choNew Zealand. Tiri kuramba tichiwarwira mhanja tichiti makorokoto.
Sadio Mane awadzisa wazhinji izvezvi nechikwata chache choSenegal kuti anogona kutadza kutamba nokuda kwokukuwara kwache. Ukandiona zvadare woziva kuti paribe kana chisvino, kunyangwe akazonzi apona heno kana akagoritsika mutsikiro wanga achifanira kuita chaiwo, idi zvakaita kuoma. Munyaya yekugumisira yanyasi inyaya yemutambo asi inyaya inoita kuti vazhinji vaite kuhwewa rute nokukwena munhu unokasiyamwa vachindoti dai ndirini. Kwai kuno munhu mubodzi anota mabhiriyoni 2 chaiwo omari yoiyo mutambo woroto. Izvi kwai zvaitika kuCalifornia. Kwai kuribe munhu akambopuwa mari yakawanditsa kudari yokuti ahwina mutambo woroto. Wari kundoti tikiti ribodzi ndo rahwina, wari kuziva kuti mbani muridzi waro. Rekai tigoona kuti achaenda chete kuburika kuti ndini muridzi waro, tinenge tichindokunyepai. Asi dai zvaitika kwedu takutoziva kutoti kwedu Buja kunenge kwaano nhandare yondege, kunenge kwaisiwa pokare imwe nhandare yobhora, kana kuisiwa nhandare yomutambo kana chitima gaigusu chinomhanya zvisvino. Tingadai taita kuita kukwana nokupfumvura idi, asi rekai tione kwazvinoperera. Tiri ipapo mabuja kwanyasi togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.